tinotarisana waswera kuitobasijongane nalo nekugamuchira nomamukela muviri neropa rajesu okuzimba negazi ndozvinoyeuchidza kuti tikuparidza ani iyo nondo ibonisa kuti isimiza ubani ndozvinoyeuchidza kuti iyo nondo yaneza ukuthi ndiani wakaita tive zvatiri kuti ngubani kuyenza kuti isibe sinje hazvina kuitwa nomunhu wenyika ino zange ilento iyenze ngomuntu walapha ehlabathini kuti iwe uyananiswe namwari ukuthi nawe ube nomhlobo noyehova asi zvakaitwa nemunhu mumwe chete bali kodwa iyenze ngomuntu omnye chivi sezvachakanga chauya nomunhu mumwe chete izono ngoma zibe sezimuntu iwani chivi chakaita munhu wese anzi atadza chakauya nomunhu mumwe chete isono ezo sezinto ngoba abantu bakwazi kuona baonisina kuti omnye munhu akanzi uchafa rufu kana umbuzo ukufa asi upenyu hwakauyazve nomunhu mumwe chete kana kodwa ukubona baza nomuntu omnye iye jesu kristu uyesu kristu ndiye akazorwadziwa uyo love kuhlungu kuti isu tose timutsirwe kuupenyu sezvaakaita kuti tingasivusele ebomini ngohlobo yenzeke kuye zvino isu taungana pano nhasi thina sidibene apha tinoda kutenda basa rose rinoitwa pano fasibe wonke lomsebenzi wenze apha kubudikidza nekwayapedzisa kuimba pano qabeze nabo bebecula kuti mwari varomafadza ukuthi uthixo asikelele kuimba kwakadai ukucula okunje kuti varambe vachipfuurira mberi kuti bahlale bebheka phambili kunyangwe nekwenyuwo zvitwesa izvozvo kuti apha ndihlala khona kube njeya kuti kana vanhu vakauya zvakaita panapa kuti abantu babesiza apha pakasi kuitwa sezvataona kwaya ichiita kakuzokenzwa ngohlobo ikhwaya lisiza ngalo unonzwa kuti ndanga tiri kunhu kune bhizinesi rine musoro uzobona kuti noko ndibene kubhizinesi into ekuyenza haleluya tinotenda ndokumbira muvereki bulele cela abantu bazifundile ebhayibheli handibatiyo bhuku pana johani kuyowayo ndinganofika pa 50 kuyowayo John 6 verse 50 kuyowayo 6 incwadi ngaphakathi 50 Yohane 6:50 incwadi ngaphakathi basiqala nesixhosa. Hallelujah. Isifundo sanamhlanje sifuna kuYohane chapter 6 verse 50. Ihlokondaba sithi uYesu sisonka sobomi. Verse 50. Isonka sona esihlema ziphindisesi athi ubani abusinga angafi. John chapter 6 verse 50. Usoro shoko ripowa nezvinhu zvishanu vanopiwa zvokudya naJesu. right Ndim isonka esiphilileyo esisehlayo emazulwini. Ukuba ubani uthe wasidla esi sonka wodla ubomi ngonaphakade. Ke isonka endiyakunika sona mna siyinyama yam endiyakuyinikela ubomi behlabathi. Ichi ndicho chingwa chinoburuka kudenga kuti munhu achidye arege kufa. haleluya ano takaungira nhau ine chekuita neupenyu Utozive into inokuyenza nobomi. vari kutaura kuti aunofanira kusvinurwa nemunhu wese Thetha ukuthi wonke umuntu kufanele avule amehlo. vari kunzi chingwa Kufanele isonka chatakaunganira pano esizibelele sona apha. chingwa chinoita kuti munhu asafe Sisonka esisiyenza ukuthi
angafi kana munhu asina kufa zvinoreva kuti munhu aita upenyu. umuntu angafanga chimizi umuntu unoboka. Ngoko amayuda ayesilwa phakathi kwawo esithi, angathini na lo ukusinika inyama yakhe sidle? Ndini chingwa chipenyu chakaburuka kudenga. Jesu uyezvini chingwa chipenyu chakaburuka kudenga. Isonga ezipheleleyo zasuka ezulwini. Jesu ndilo chingwa Kuye isonga chakaburuka kudenga. ezasuka ezulwini. Vamwe vanomboita mashimbiti Abanye bayenza ngendlela yabo nekuedza kunyepera vanhu bayenza imiqonzelo abantu kuti ndaenda kudenga bazidiye ezulwini ndikanotora chingwa eyothatha isonga chekuti ndikupei pasika nacho ukuthi ndinike pasika naso manyepo emene iwayo ubutoki obo ngezvemabasa akafa zizinto zomsebenzi ifileyo imejiki dzega dzega. into yemejiki yodwa. Jesu ndiwo chingwa. uyesu kuyisonga Kana pachitaurwa zvekuti chingwa chakaburuka kudenga akuthetha kuzita isonga sasuka ezulwini. pari kutaurwa ivo Jesu vakaburuka vachibva kudenga kuthetha yena yesu kristu vasuka ezulwini. vakasiya upenyu hwavo wancana bomake vakauya panyika ino wazama entabeni kuti vazopararira isu ukuthi azela kuti tive vaperi. ukuthi nathi sibe abantu baphilileyo. Hakuna munhu akekho umntu kana mutumwa upi okanye esithunywa sami kana bishopi upi okanye ubishophu wenyika yanhasi welizwe elinangoku anofanira kuita masaramusi ulokufuneka ayenze imiqondiso yekumboshayiwa pakati pavanhu yokusuka phakathi kwabantu banyamalale odzoka achiti ndauya nechingwa ezi izinto zelizonga ndoyatati mishonga iyoyo. yokuyiyo lezizinto ngamayeza lawo emejini. Haleluya. Jesu uyesu vakaburuka kudenga wasuka ezulwini kamwe chete. ayinkabe kanye Kana vava kuzoburuka kwechipiri ayipenda ezina kwesibili uko kwakutongwa kukuru. kuzoba kukugwetywa kukhulu. Kana munhu achidya chingwa ichi uchararama nokusingaperi. Chingwa chandichapa inyama yangu uye upenyu hwenyika. Wathi ngoko uYesu kuwo, inene ndithi kuni, ukuba anithanganile inyama yonyana womntu, nilisele igazi lakhe, aninabo ubomi kulo. Haleluya. Kana munhu achidya nyama yangu okukazina inyama yami achava noupenyu kuzoba nobomi bungapheliyo. anoda upenyu. Lowo ufuna ubomi Umwe upenyu hwese hunopera obunye ubomi buyaphela asi upenyu husingaperi kodwa ubomi obungapheliyo hunowanikwa kana munhu adya nyama yaJesu. uyakufanira kakuhle eyini inyama kayesu Nekuti Jesu ndiwo upenyu hunopiwa kunyika. uye ubomi obunikezelwe ehlabathini. Saka pano tine kodzero thina sinamalungelo yekuti tisangane pano ukuthi sidibane lapha tidye nyama yaJesu sidle umzimba kayesu kana tichida upenyu husingaperi. nobomi bungapheli. Lowo windayo inyama, aliselela igazi, unobomi bungunaphakade. Ndaya mna ndiyakumvusa ngokokugqibela. Zvino vaJudha vakakakavara pakati pavo vachiti, munhu uyu ungatipa seiko nyama yake tidye? Wathi ngoko uYesu kuwo, inene ndithi kuni, ukuba anithanganile inyama yonyana womntu, nilisele igazi lakhe, aninabo ubomi kulo. Jesu akati kwaari, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, kana munhu asingadyi nyama yomwanakomana womunhu nokunwa ropa rake haana upenyu maari. Haleluya. Pano taunganira nauye kuti tinoda upenyu matiri. zikwazi kuba nobomi apha kuthi Nyangwe munhu akanamata sei noba umntu angathandaza njani akava nemadhigirizi pakunamata abe nedigiri emthandazeni
unyanzvi wakadzika kusvika pekupedzesera asi asingadye nyama yajesu kristu nekunwa ropa rajesu kristu asina hana naizvozvo kufa kurashwa isu pano takatendeuka tichitsvaga upenyu asi ukanamata pasina kusangana netafura iri uri kufira mahara nekuti shoko riri kuti kana eslo usingadye nekunwa ropa hakuna upenyu usingaperi. Saka munhu wose ane kodzero mangwanani ano kuti amire pamberi petafura ino awanirwe nyasha kana kuine vasara kumba kana kuine vakarara pamakarara vane kodzero dzekumutswa kana kuchida kuti vave neupenyu usingaperi nekuti vakafire pasina kana kuine vanosiya kumba vatomuuraya. Haleluya. Saka mchana wangu achitozoteera vanhu kudzimba nechirayiro kuedza kuti munhu ave neupenyu usingaperi. Unodya nyama yangu neunonwa ropa rangu une upenyu husingaperi, ini ndichamumutsa namazuva ekupedzisira. Kana usingadye chirayiro chasha haugoni kumutswa musi wekupedzisira. Tose takaungana pano tiri kunyengetera kuti kana chinge tazofa tigozovinzwa pazuva rokupedzesera. Asi kana usingadye chirayiro chasha usingasangana netafura iri pano haugoni kumutswa pazuva rokupedzesera. Right? Kuba inyama yami kukudla inyaniso negazi lami luselo inyaniso. Nokuti nyama yangu ndizo zvokudya zvazvokwadi neropa rangu zvokunwa zvazvokwadi. Lowo uyidlayo yami inyama aliselela igazi uhleli kum nami uhleli kuye. Njengoba uba ophilileyo wandithumayo ndibe nami ndiphilile ngenxeno bawo lowo undidlayo kwayena uyakuphila ngabo. 57 Baba vapenyu sezvavakandituma neni ndichirarama nabasa izvozvo unondidya uchararama neni. Haleluya. Hanzi Baba ivo Mwari Baba vari mandiri ndiJesu vanotaura nemiwo kana mukadya nyama yangu shara mandiri kuti mugozova muna Baba vapenyu. Kama hwedu isu naMwari huri kubudikidza nekusangana nomuviri neropa raShe Jesu. Kana tichinge tasangana nomuviri neropa raShe Jesu zvanorati isu tava vari naivo vavatiro sezvo ivo vari muna Mwari
vaprofita wedu nokubeni abaprofeti naphambili. right. Very good. Isifundo sinamhlanje kunokuba seKorinte bokuqala chapter 11 verse 17. Ihloko-ndaba sithi ukuhlambela isidlo. tsika dzakafanira patafura yashe. Verse 17. Ke kaloku Tafura yashe Umntu ayithaphile kaYehova ine muto wainofanira kubatwa nawo. inendlela faneke ihlekeze ngayo. Haisi inoitwa zvinodiwa nemunhu pamberi pavanhu Ayiyo kuyenza okuthanda kwakho kuti bhishopu anoitarisira dzaafunga pamberi pevanhu. ukuthi ubhishophu uyenza indlela angazicinga ngayo phambi kwabantu. Paulo anosvika pavakorinde uPawulos vaya kwamakorinte anoona vatungamiri varipo abona vakhongeri vachiita nomwe muto wavanomonzwa kuda. besenza ngendlela besinga ukuthi bangayenza ngayo. Anovayeuchidza uye uhamba ngokubuza kuti tafura yokutamba nayo ile tafula lidlala ngayo hayiitwe nemutowo ayenze ngololobo asi ine nzira yainoitwa nayo. indlela faneke yenze ngayo. Haleluya. Amen. Nesu nhasi nathi namhlanje pose pose patinosvika konke akuzohamba khona yangotifamba munyika noba ndihamba ehlabathini cherechedzai kuti zviri kuitwa nemutowo kaniqonde ukuthi le yenza yakaita ngendlela kristu here ukuba uthethelo weKristu na kana kuti zviri kuitwa nemutowo wevanhu okanye izokuyenza ngoyendlela yabantu wemumwe munhu anongomezika pamberi pevanhu ezikomnye uzoba njesima phambi kwabantu achiedza kuita zvaanofunga ezamapeza ukulanda kwakhe eshiya indlela yakarayirwa najesu kristu. esiyalelo leyesu Kristu ngokwakhe. Saka pano Paulo anovarayira zvakanaka. uyesu ubayalile kakuhle. verse 17. Ke kaloku ndithethela le ndawo nje andiyincomi ukuba ukuhlangana kwenu ndawonye kusindisa kokhona kulungileyo kusindisa kokhona kubi. Zvino kana ndichikuudzai izvi handikurumbidzii, nokuti hamuunganiri zvinopfuura nokunaka, asi zvakaipa. Right. And then 23. Verse 23. Kuba mnandi ukwamkela kuyo inkosi oko ndikunikeleyo nokuninikela kuni. Okuba inkosi uYesu ngobusuku yanikelwa ngayo yathabatha isonka yaze yakuba ibulele yasiqhekeza yathi, thabathani, ndile ngumzimba wam lo owaphulelwa nina okukwenzeleni ukundikhumbula. nokuti ndakagamuchira kuna She chandakakupa iwo, kuti She Jesu nousiku hwaakapanukirwa akatora chingwa Ndakagamuchira kuna She ndabamukela kuti She Jesu neusiku hwakapanukirwa kuti uyesu Kristu ndakavavhokela wakatora chingwa. watatizonga Akatotora chingwa changa chiripo utowatatizonga zimezikoyo akatevera vanhu kuti ndakubvira zakatokera abantu zenyuka zezulwini haana kuita basa ramuse kuti ndakuenda kudenga. zakaenezemiqondo zezibheka ezulwini Asi akatora chingwa chaitozikanwa nevanhu kuti ichi chingwa kodwa watatizonga ezikuyaziwa ngamalungu ezisisonga saka zvezvo basa ramuse ezinezemiqondo wakatora chingwa saizvozvo Yaze yakuba ibulele yasiqhekeza yathi, thabathani nidle ngumzimba wam lo owaphulelwa nina okukwenzeleni ukundikhumbula. akataonga akataura tsokumbira kwamawasiya vengura vanyemetero celeta nokuseobhengura nthandazi Namatei. Zita renyu Mwari Baba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene. Tinokutendai Baba nemukana uno wamatipa kuti tiungane saizvozvi kubudikidza
nekugamuchira kwatakaita mamuri. Iyemi murimi makatanga matida isu tisati takuzivai, mukatipa mwanakomana wenyu Jesu Kristu. Zvino nhasi tiri pano, baba vangu, tigonerei tirangarirei zvizhinji kuti isu tiri vadariki, tiri vanyangadzi, tinodarika mirayiro yenyu misi nenguva, asi rudo rwenyu rwuri matiri runoshamisa. Naizvozvo chiropafadzai nekukomborera pabasa irori ratakatarisana naro. Harisiri basa ratinoita nemanyawi, harisiri basa ratinoita nekuzvitutumadza, asi tinokumbira imi Jesu Kristu mwanakomana waMwari, mirai pakati pedu, nekuti basa irori nderenyu, muri nzira yeupenyu, kuti tigone kukunda nhamo nematambudziko, tigone kusangana neushe hwokudenga kana tichinge tafamba mukati menzira dzenyu. Tinoziva kuti dhiabhorosi Satani ane vavariro yekutsvaga kunyonganisa, yekutsvaga kuparadza, asi imi muripo Jesu Kristu, nekuti munotida, munotipa misi nemikana, munotipa nguva. Saizvozvo tenzi, chiropafadzai basa irori, komborerai kudya nemuviri neropa renyu, pazvinogamuchirwa nevaranda venyu, vagamuchire ruponeso, vagamuchire zivo, vagamuchire njere, vapihwe simba rekuziva kuti ndimi mufudzi makanaka, ndimi muchengeti, ndimi munotipa kurarama, ndimi munotipa zvose. Muzita raJesu komborerai nokuropafadza nekusingaperi. Haleluya. Amen. Right, so whatever. Akati avonga, Akataura sezvaitwa, Akabolera makabolezi na akachimeraka, akachimerera sezvino, wakageza. uyu ndiwo muviri washe, anovapa achiti ndiwo muviri washe unomedurirwa imi, unomedurirwa imi hama, taita nguva dzose, izvi zvinoitwa asi chete asi nguva dzose. Tiite izvi tichirangarira Ishe. Kwangokunjalo yathabatha nayo indebe ngokuba kudliwe isithi, le ndebe ingumnqobiso omtsha usegazini lam, ngamaxesha onke lisumbanisela, oku kwenzeleni ukundikhumbula. Niyisele loo ndebe, ndiyakwazisa ukufa kwenkosi ide ifike. Hallelujah. Right. Tinosvika panguva yatika gamuchiri. Rafika masinabesi uri wabwana. Vatungamiri vanenge vari Abakhomero bangabambili. Isihloko sendawo ingxowa yobudlelwane. Ivesi 32, ke kaloku inkitha yabe bekholiwe yayintliziyonye imphefumlo mnye, kwaye kungekho namnye ubesithi kukho nto iyeyakhe empahleni yakhe. Zonke izinto zaye zizezobudlelwane kubo. Pa-32 vesi usoleshoko ulipo kunzwana kwavatendi. chinhu chinoratidza kuti muri mapostori inekuzwanana inebolisa kuti ngamapostori kukuvhana ukaona pasangano penyu pasina kunzwana ikukaone ibranji lekungeko kuvhana munonyepa kuti muri mapostori yatoka kuti ngamapostori ende hakuna anokurambidzai kuti murambe muchizviti mapostori ende akune kunyanzerisa timanisidzibiza ngamapostori imi munozviti mapostori ndime muri kuzviti ewe ndini ndizasenza amapostori kodwa hanini ngabo amapostori nina because hamukoshese kunzwana ukuba alibaluli kuvhana kereke yokutanga chechi yokutanga nkonzo yokugara chechi yokugara vakanga vachikoshesa kunzwanana ebezibalula kakhulu nekuvhana vamwe mabasa vakanga vachiita kunzwanana enye imisebenzi yetesenza kukuvhana kana kunzwanana kusipo apo kuvhana hapana mapostori apo abekho amapostori kulendawo pane vamwewo vanhu kuko abantu nje veimwe ukaucha enye culture amhengo makauchas akawanda ndiyazi kanga asi
Yamuka piwa mamwe makore, deta ora memranda wa mwari
taura kuti upenyu hwakasarisa izvozvi ndikati unoda kumbowedzerwa makore mangani ana kuzunguka kazokuya kabenga kuchinja vageri katangiriti okubanjaalete izvozvi ndikati sunumukai muchuzema makore anonoda akati anhuya vanasvika vafupi anosvika manje manje kudu
isuta kushandiswa na Satani. Nasebenza uSathane. Tiri bisu kushandiswa na Satani. Ibizo uSathane. Ndima yedu kulala. Ndima yedu kulala. Ndima yedu iyashayeka. Ndima yedu nzikuzwa pano tindibalizana hapa yokuthandana. Right, ayona moyo ukuthi today. Nemoya mumwe. Bayona one spirit. Abena moyo mnye. Moyo nemoya zvakasiyana. Inhliziyo nomoya zihlukene. Neheart. Inhliziyo kunzwirana ukuvelana, kunzwirana mumwe wako. kuvela komnye wakho. Kwete kushifunga chete. Awutozicingela wedwa. Kwakanga kusino mumwe waiti chimwe chaiwa nacho ndechake, asi zvinhu zvose wakati ndezvavose. Hakuna iti ndechake. Otherwise, obviously, Hakuna iti ndezvako. asingeza bonke. Ngatimurovere muoko. Akomela kuti nhasi kwakapa magwenda katazogwenda hakusi kwavo vega ndekwangu kwama saka handishewe kukulala kana ndauya kuno nekuti tiri mhuri kwechete handifunge funga kuzimbabwe haleluya kunyange neasina akapinda mubabavo anosheya kuroti hakuna Verse 33. Baye abapostile bekungenela namandla amakhulu ukuvuka kwenkosi uYesu. Kwaye kukho ukubabalwa okukhulu kubo bonke. 33 vhesi waapostora waipupurira kumuka kwaJesu nesimba guru, nyasha huru ikawapo pamusoro pawo wose. hanzi kana zvadaro vaizobva vapupurira jesu pose pavaiparidza vaiparidza kuti jesu asikanwe pose pavaiponesa vaiponesa kuti jesu vadii hapana jesu pavakashayiwa mbiri apo nobva vapostori vaita mbiri haleluya asi vapostori vaiziva kuti tikadzorera mbiri kuna jesu iye ndiye achazotikudza toita mbiri mbiri isu hatipuhwe nevanhu kana nenyika tinopuhwa vaakatipa simba ndiye anotipa mbiri kana isu tadzorera mbiri kwaari iye ndiye achazodzorera mbiri kwatiri mbiri yekupiwa nevanhu inopera nekuti vanokumukira mangwana asi mbiri yekupiwa najesu kana jesu vakusimudza vanokusimudza zvachose havakusimudza vachikuregera mabasa haleluya saka vakanga vachikupurira jesu vesivagarapo jesu musangana kupupurira kana vakatendeka hanzi inobva nyasha dzauya inyasha ndafarira vanga vachiimba vati hanzi kugara munyasha kufamba munyasha zvese zvangonyasha hanzi zvese zvangova nyasha ndazva vachiimba haleluya hanzi zvese zvangoti nyasha kuvata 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 dzangonyasha dzangovanyasha kwetukuimba tinonzwa shoko kuti muparidzi anga achiti kudii tine takutaura chinzwa nemiwo munodaro Verse 34. Kuba kwakungekho namnye phakathi kwabo wayeswele
kuba bonke ababenemihlaba nokuba zizindlu babesithi bathengise ngazo bawazise amaxabiso ezo zinto kuthengisiweyo ngazo. 34 vesi nokuti pakanga pasina waishayiwa pakati pawo. Yesu kote uyapano zihama. Atina kutakura ufu. Kama sasa nomimeli. Atina kutakura bread. Kaza na so. Atina kutakura mari. Kaza na mari. Yote Bible rakati. Bible ite. Musatakura kana chikwamu. Matani hivi wallet. Abraham mkosi na kani na mari ndomo. Musatakura kana chikwamu. Matani hivi. Endai makadi. Aba. Makada. Chawapana. Zihama. Ata atina mufanya. Kama zihama wote. Let's go project. Yes, I'm alone. Pane maposto, ona mapostile. Nechikondera kuti muri maposto, chai mapostile, ukwenyaniso. Saka tinakushuta kana ziswele. Nokuti wose waiwane minda kana dzimba wakazvitengesa wakauya nomutengo wezva wakatengeswa wakazviisa pamberi pavapostora mumwe nomumwe akagoverwa paakashayiwa napo. 36. Muzosara muchiverenga nemusweshondo kwedzokoro Impera vifuna na kaza kikuru. ndakatida kutenda Ifuna kule. vakakwanisa kuunganidza Abakwazi kutumanisa. nekuti munhu akanotengesa chaive nacho Kusemele nayo. tikatenga mumwe akatengesei mumwe akatengesa musika mumwe akatengesa icho Achezani yao ni. zvose hanzi zvakauya pamberi pavavo Kwa mapostile. kuroti panga paine mota yanga iripo Chekuwa kumirote moyo. zvakatorwa kunzi aiwa Ilukuzelewa makustoa. kwete kuzoita zvemuwandakadzi wacho Node uwezo mwingi. asi tinakapureja manamasika zvikati ndakapureja manamasika Ndiliprechi. pana pane kasina kumako zvikati asi takauya nawe makaisa kuti ndake apo Ndilibeke papa. papi apo hapana ida Ndilibeke papa. pane paina akatora aiwa asi kushaya moto kana zvakuitwa hanzi zvinovuya pamberi pavapa kana zvichiti zvinhu zvauya pamberi kune vapanapo zvaonekwa zvikamapa here vamai vaitira vanhu vana vasindakauya naona ivo asina kuuya zvazvatosiyana nepanapa hanzi vakauya nazvo zvakauya pamberi pavapostora reve kuti zviropafadza haleluya hanzi nobva zvagoverwa zvashayanwa zvakafanana ndiri kuvhuririsa maiti kutaurei ndiri kutaura kuti nechikonzero chekuunganidza kwedu masimu dzamusangano uno ukafamba zvakanaka saka kuti matembera chipostori chaicho saka zvamaita kuna kuitira pasina matera zvinoda mara muna kutenda mumwe anobva afungidzira kuti inofunga zvakarongwa namachiyaneri kana zvakarongwa nakanza kuti zviteerere aiwa zvisi zvakachiyaneri ndo zvinofana kuita mapostora haleluya usati zvako ina handibvise haubvise haibhirinoti asina unganidze nesi haasi wedu saka iwe nechikonzero chekuti wakangohwanda muzvapupu asi hausi wezvapupu reka zvakubvisa chiaviri mukaona munhu asina kubvisa chinhu mwari haadi kuti akupe pozeni yake kana munhu akaramba nemari yake zvamusina kupiwa namari kwanaine zvine munofusa munhu
haafoswe ngavanyanzelo munopiwa zvine zvipiki munopiwa majarina yapiwa izilozilozilo kwezvitika kwezvitika zvaramba nemunhu aramba nazvo zvaakamba nazvo kana mwari vachati musangano uende mberi pai zvekuti hatisi kureva kuti hakuna vasingashaii hatati kuti vakomana vavaswelilo apa tiri kureva vasingasemataiza tibatsirana nendoezvayo vekuti mukati right breakfast akuta breakfast anhu vataiwa handiti svonzo zvokufuna tichienda munhu nemunhu kumba kwake kuti mntu makaeezina yake kanzura breakfast oitama breakfast mukati right sapa yedu yemusi wekusvika isaprisoko lecho no guys kuti ayaayototi kanzura isapa ngati kubvai munhu nemunhu adya kumba kwake mntu vakasuka chisekile kati alright takanzwa kolunch kuti lunch lunch ngatingoitai nguva mani munhu nemunhu ari kuende lunch yake lunch yake nemakazanendo yake hapana chaanoda akona ifunayo lomuntu ndowandiri kuti mari yake uyo lomulomalelomilo mwari vakudetserai kuti uyo asadzise tikakuncedile valovo akakuilo saka dai makaita sei nama iita mbiri ava vanonetogilelelonai muti murukaka nizakunyanzelisa right marikuzokugurwirai zvekuti tikuanilelokuba musakuvare asakaakuwadza odaengeza mukuni dzakalisa iye zvino tinotera akomusakune tadya pano zikile apa anyway ngatitende akuleleni makaunganidza zvikwanisiro zvizhinji mazazomizovezi makakwanisa kuhaya akwazoaisha nehama dzedu dzigera neshoko zetu esa zitaipape kuti vaswere vakagara amakanenetapa anendikalapa kuda kuti kune zvavakavaitira tekukuti kondomiyenza nechikonzero chekuungadza kwavakaita zisatizotivaza kwenu tikauya paimba inoi abona msauza lendle imba inobhadhara lendle mwari vakuropafadzei vana tikomanisikelebo mama vasikana mwari vakuropafadzei vana baba tikomanisikelebo hamutendwe nini mukuleleka asi mwari wenyu vekudenga vanokutenda titoye kwenu yedha uzandikulela kundiri yakazomodzwa rasi ongotaurirwa kumewakulalelwa rango izwi rakashayandiri kubva kupi akakona palisukapi akanga achinyengetera paitanaza zvikati kundiri yeyu pata Cornelius zvipo zvako iwe izvipo zvako Corneli neminyengetero yako nemitandazo yako nekuti zvinofambirana dzihambelana nezino zvinori zvinhu dzenza zvani zvinofambirana dzihambelana ukasiyanisa ndiwako ausiyanisinepane zvemakoda mosifuna vezipambeni isu tiri kunzonzi zvakanokindura nene tikanisiwe zviri zviri zimbini haleluya amen ndozibhotaura ndichiti ticheransiti ipapo londawo kondiri anambokanda kudenga Cornelius akaposele pesu anambopotsera kudenga akaposele pesu asi aitobvisa pano paisubaba panzi kudenga ndoka kwatita zvitambiri ezviri kwata kwakwena saka nenda handikutendei ndani ndekukulela asi ndiri kuti kudenga iti kune zviri kwakamborangarira kondiriyo kwakukuru Cornelius ngakukurangaririne rekuziva andikunzvuke vakakwanisa kupinza vatungamiriri akwazi kufanisa mbokeli tiri kutodadawo sinexaiya tichecheye zvakuku vaikwanza vanweni kana tichasa vatungamiriri asitonga vambokeli vemuzvakuku vanogona kungova chero pane imwe nzvimbo avangona vamwenye ndawo chero nguva xesha nechikonzero chekurongeka kwevana vechii isizathu sokusa kwabantwana bezakulu muzvakuku takaitirwa nyasha amakwazi avanozezerekueva kuthixo pane vatungamiriri vakangomirira kuti vakhona vakungela vamela kokuba kana mangovada chero papoindi ipi zvayo akempini kone kuphula ulala khona munovawana ngabafumana
zvakarongeka. kulungekile. Haleluya. Nokuti kuri kuzovawana zvisina kurongeka. Kodwa pasina kuona kulungekile. Munovawana zvakadii? Kodwa kuona Zvine order because God is God of order. ukuthi order. Zvapupu must be a church of order. Haleluya. Saka ini ndiri kunzwa kusununguka nekufambisa kwamunoita vatungamiri kuti vabve kuzimbabwe vazoropafadza kana vari pakati pedu tinonzwa mutende vamwe havasati vaziva kuti ropafadzo inofamba sei panogona kudzidziswa nezveropafadzo because ingapfuure vamwe iripo kungova neza nekuva vakasogara zvavakaita izvi imi muchiita zvamune muchiita inenge iri ropafadzo yakakurisa. Saka mazvikona izvo zvandava kutaura zvakanga ndisingadi kutaura nekuti handigoni kuzvitaura hatina kutsvaka kutitaura izvozvo asi ndaakuodzadza bedza ndezvekuti munotigonera kuno ndakambouya kunoko tikaenda kune imwe loji yakanaka patikaenda ku3 days taibva kuloji iyo unoburitsa misodzi ukafunga nezvezvo tikaenda kupretoria zvikanoita zvimwe chete nanhasi izvozvi ndine dzimwe sipo dzacho dzandakanonga muhoterendatombona mai vaigesa akatikeni kake kuchengeta andati ndimbokanzwa vanga vakagarira yaisiyera tepretoria iye zvinobata futi nonga ndakauya chitatu kubva chitatu ichocho kusvikira izvozvi tiri kugara ipapo pamukasa musangano wenyu wega wega kunomusangano wenyu unenge uine chimwe chinhu chakawakavandudzika haasi kudzokera pasi chandinokutenga ndechekuti zvinhu zviri kuoma nyika dzese vachisanganisa nyika dzese hakuna nyika iri kupfanirwa nezvinhu asi zvakadaro zvinhu zvakabheke zvisingaitike mamwe mazuva muri kusacrifisa hakusi kuti mari iripo asi isacrifice yekuti muri kungoti chete tinoda kuti baba vagare apa tinoda kuti baba vashipe apa mwari kakuitire zvakanaka vanachisaura kuti munokwanitsika pamikasa ipapo pane dzimba dzakasiyana siyana iye zvinopanda pamakandikanda painzi namai zvichinzi kuti kune kumwe here munyika kana pasi pese kana kunonzi kuamerica pakadarika muno taitombotaurirana taitosheyawo asi
saka isu tichazoitei Ora tinazoanza ndoni. ataona kuti isungatizvisiyira imwe Kuti tinawazishira mwana. mwari ngavatinzwa kuti tiri kufungawo kuti saka Azishiro chiko chikayazwa. vana vavanawo kutikitira kuti vaite zvese izvi isu tingavaitirei Azanze konke. tikaona tisingakunzi Abona tisingakwazi. mundiwo yaipapo Into yelapo. tikataurana kuti ngatichisiyirei namwari tisiyirei mwari ipapo Sathi nendawo siyekele kuchiko. nanhasi ndoda kusiyira mwari Namhlanje konke kushira kuchiko. ini muupenyu hwangu ndisina kumbokwira ndege Unayo ngoma zakakwenda takapikirira kuno akali kwenda hapa kupii epa. mai vazokwira Mama wazokwenda tikapurudza sayise vagogo vazokwira nomakulu wakwenda tikamwaya kwese nekuhama dzavo kuwana sekuru vavakabereka kuti tina gogo izvozvi takutokwira ndege sabakwenda bonga pakupepeka tikatumira nematiketi tichipikicha tichitora foto matiketi tichitumira kuti tiketi racho tichitumira ndo zvakaitika nemudege mumu tichitorana kana pazoita network chekutanga kwakutotanga kutumira izvo tatidzikamei taitisingapotsiri tinavezingalali sikwaitlana singatisana naeeeka sikwaitlana hatingambozvinyara kuti kana vakaenda vachitirei havatisi haleluya chandakazofara ndenibveleyo kare teiti kana tikaenda mudzimai dzidzo dzakanaka azingena mwana zvinhu tainoita basa rekurara nerekupuwa chikafu hatitaura shoko ramwari asinivanjekuresta sinatetimezvikatito ndakazoona patakambotaura shoko ramwari sabona bosa kutekasitetekona nezvikatito zimbabwe tarara painzimbabwe zizezimbabwe sekwenyinhawa inilotwa maneja wepo maneja upa aiti achifamba so vanhu vaifedzera kuti havana matambudziko watihamba timanedimana nenhai vakakurukura naye anzomaona naye akazouya kuharare waziharare akatendeuka wakukuu musi wefriday watazouya panapa efriday resafikayo apa mai vakafuma vakapfeka hembe yavo yechechi papa umama wavo ngeemwe veibata yake imotobakulaloja takava nenguva yakanaka nevamwe varume ipapa saba nekusha richeka kuru navalonguvevalandava vachibvunza so where are you from vasibuzisa so ndisukapi mama vachibvunza umama esibusu vachipindurawo asipendula naye zvakuti dai ndatomboka kuti murungu yaazonitorere mudzimai wangu ivendapika ndapaletrika zoilokuti vakazoritateyamu arambongobvunza achingobvunza tenokobekeka nokubuza nokubuza dai ari munhu ndamubvunzei eza kubuza munokuti iti wena zvaari mucheni ndakabona hanga nejewaiti yemulongo kuda zvakende mudzimai wangu izvo yakafazi wake ine andisina kupfeka yechechi kandi ndanibereka ndibaga ibata yenkoto vanga vakapfeka iwo umamaita nekudini dziyedzi dzakati continuance eziyazinestambu zikalwela kusvikira takaparadzana toti vachingotanga toti sasingakulukana asiti makafuka this is nice asiti hayi saka mai vakazoda kukurukura manje umama wafikira kuthetha ke ngoku akaona kuti vakuda kumutendeudza ndabona ukakuguqula ke akukude nokulo ndikafaka ndikati ndavuya
musangano wedu uri paRaymond inkonzo yedu seRaymond akasununguka kukhululekile. imi munogona kuuyapo Nawe ungakwazi kufika pa mari kakasire muwane time musvikepo kuti kama kakuncede ukwazi kufika pa aida kusita sasa kunyazozviteerera asi vairamba vachimutaurira chete nokumenza kana kafuimamira londokona ina vemanisiu kuti aiyo asiti kana madai maona kunaka kwehembe imaone kuhle kwempahla chasara ndechekuti musvike muone kunaka kwechechi nekuti tinodanana zvekuti tikagona kuitira zvimwe mitombo ine isusu hatiite zvekutamba nerudo hatimboita semarema akasangana zveudururiwo isu takatika aiwa tina ndikutenda ivekwei yakulela zvakaoma kufulaya kubva kuzimbabwe kusvika pano kunzima ukudafulaya usuke ezimbabwe kusvike apa ndozvanotaura zvira kuti isacrifice lolodati kuzinikele tinokutendai yandikulela uno kusouth africa apa eSouth Africa munomira nechechi yedu zvakanyanya yama nekonzo yedu kakushuvela zvinhu zvakawanda zvamakaita ikunidzi nekuyenzera haleluya zvimwe maita munhu nemunhu akazvimiririra ezinye penisenza zvimwe maita sangano rakazvimiririra eyepisenza ibranches zvimwe maita seSouth Africa yese ezinyepisenza njengenation yonke handingapedzi kudoma andizokwaziaa zininzi izvozvizvi zvatinotaura nazvo panapa ngokona ezithetha nazo yese ezithetha ngazo yese makazviita kara ndiziyenzele kudala kuchechi kwazvo enkonzo emausu tikadevelopa kuti takuenda kunodhevelopa pamberi paya sahamba sitisiyodevelopa takanotanga aripo sayakutengelela sangano mamwe ari pakati pedu amanye amabandla alapha phakathi kwethu welfare yedu unoicherechedza iwelfare yethu yayikhumbula zvakanyanya kakhulu kutiwo kana izvozvi ukuthi nangoko hatichanyanyi kufamba kana kuparidzira vanhu sezvaita mai asisachaziseki kuti tishumaisa akangosunganidzwawo tumucheka twake ivi kwengumama ngebekimenjeni mamalakujeni ungamuparidzire mumwe ngatinga vakwazi kushumaisa kule kuti kwengolozvawo asi unenge uchiona kuti zvi aiwa kodwa lebone kuti vakakufanele tinotomutaurira because takangofanana lebona kufanele kutolela munhu basi yafana ivene kutolela haleluya tikafarirai nyangwe yezvino siyakuvuyela nangoko tsigirana nehama dzose dzechechezva ukuncedisana nezihlobo zonke kusvika pakutenga dzimota dzese dzatanadzo kufikire kuti kwezimoto ezisinazo ngoko kusanganisa kutsigira kwenyu kuti ai mota dzachechi tatenga asi bhishopu ngavafambewo nemota yawo pesinani nekusapota kwenu moto zenkonzo zisezikona kodwa kushoma kabene yake ndokuti wakutendai yalikulela kulendawo kurumana munorumana mumasangano ideas anosiyana asi ndinokutendai kuti munorespekta chechi yedu chechi yedu yezvamunorespekta ndinokutendai vana vezvamuno nekuti mune spirit paine zvimwe zvinhu zvinongoita kupesana asi munomendenga kuti mangwana tinogona kudzokedzana ndinoda kukutendai ndikuroverei maoko pane izvozvo ndo zvatinoita kereke kusvika iye zvino vakazvichengeta saka namazofamba hama kana hamba izihlobo mufambe zvakanaka yambe kakuhle vari kusara abazawusheki musare zvakanaka asheke kakuhle
shoko redu ilizwi lethu rinotaura kuti musarega kuungana ndingayeki kudhibana sezvinoita vamwe. nje abanye basiyenza. Saka kuungana kwedu Kudhibana kwethu hakufaniri kugumira pano. akusapozi kuphelela apha. Mugore rinouya tinotarisira kuita musangano wakadai. Next year kufuneka sijonge umhlangano kunje, Tiri kutarisira ini sijonge zvakanyanya kakhulu kuti kugadzirira musangano ukulungiselele umhlangano. kunoda kutanga izvozvi. Ufuna ukuqala ngoko Motoita postmortem. ngoba iqale kuyiplana yona. Musarega kuita postmortem yemusangano kuno. Ndingayeki ukujonga lo mhlangano, review yalo mhlangano lowo. Muchitoona maplans Ndibone plans emusangano wekuuya walo mhlangano lolandelayo. kubva paungoro yamunenge maita iyoyo. Kusukela kula foundation zabaniyenzi nekulona. Mukaita paduku paduku Banayenze kancikati hamuremerwi nemusangano. plana kancikati alisoze nisizwe because sekona. Haleluya. Zvandikuenda zvekuti kuno wadai Ndinotenda iyo lona zikulo kulotine. makambotanga kusina musangano Ndinakala tikazopedzera ngene mhlangano sapera. 43 days Wapera kufundisi kumane ezvino space. mari makore Ngokuti neminyaka matatu 3 years tichibata musangano miri pagore. ndisikwazi ukuba nemhlangano emibili Wazano wakuno nomanyano 3 days yakuno 3 days zikona. zvichida tichiona mafambiro ari kuita nekuti hamusikumire. Nezizaba sekufanele animanga niyahamba. Tichapedzera mumwe weyuthi wacho kuno Zawuphela ibele bakakulisha. nokuti kana kereke ikashayana nemayuthi muchenjere mapurachisi edu. Ukuba ikodo ayinakanakubenza lolutsha. Youth policy yedu ngaishande. I-youth policy yethu kufuneka isebenze. Because kana kereke isina nechidukwu ayikho. Ukuba ikodo ayinalo lolutsha ayikho. Ramangwana branch risina mayuthi ayikho. Ungomso walo branja ayikho iba ayinalo lolutsha. Mayuthi anowanda kana muchivapa chekuita. Abolutsha luyababanisi basimane ezinto Nekuti anouya kunhu kwaari responsible. ukuba bazakwenza kule ndawo vanenge bayazisilela Vanozogara kudai. akazowe kule ndawo afike etyali ahlale nje Muchiita hedu zvine chekuita nemi musingaiti zvine chekuita naye. izenze ezinto zinengondingadibanisi lutsha Ngative nechekuita nevana vaduku. asibenentokwenzela abantu abatsha Tive nechekuita nemayuthi edu ari muchikoro. sibenentokwenzela abantu abasikolweni Nechekuita tive convent nemayuthi edu apedza chikoro. sibenentokwenzela apa togule kufunda. Haleluya. Vazive kuti bayazi ukuthi kana nyika isina hanya navo. impilisananjongo nabo ukuthi kole njongo nabo. Haleluya. Kana nyika isina hanya navo asi Jehovha Mwari Ukuba ane hanya navo. impilizo ananjongo nabo nakodwa ukuthi kole njongo nabo. Kuriko kune hanya navo kuchechi. Ikhona indawo abalulekile enkonzweni. Anouya kunhu kune hanya naye. So umuntu uzayo kule ndawo abaluleke khona. Saka takaikuratidza kuti mune hanya nevaduku. So kufuneka sibonise ukuthi sinenjongo. Varatidze kuti Mwari anovada. Sibonakale ukuthi uyabathanda. Varatidze kuti ivo vanokana mukushandira Mwari. Babonise ukuthi nabo bananothula Nekuti Jesu vanotaka kushandira Mwari vari nana muduku. kunayo Yesu akalosebenza semzini. Vana David vakarova Goliath vari kuma 16 years. Odinge babonise okole. Vana Daniel vakaratidza umwari vari kuma 16 years. Okudala babonakale ukuthi bobane 16 years. Haleluya. Saka nanhasi Namhlanje mubaba Mwari mune chekuita ndingathi ntoni nayo leyokuyenza. pavaduku ava. Apho phakathi Moto ulutsha yakabhiwa naDavid ari kubika achikubhira vana vaIsraeri. fazi yaloo David asimela abantwana bakaIsrayeli. Dai vakanga vasina kupa mukana. Ibe bengamnikanga ithuba. Kana vakasungutwa vakatambura. Bebesakuze bagqekwa bonke baphila. Nanhasi isu tinovuka kutambudzika. Nathi sinakho ukusokoliseka. Nechikodzero chemusamupa Nesizathu sokunganiki vana vaduku mukana. ulutsha ithuba. Yeti munotore maministries aripo muvaduku ava. Andikoli ukuthi sikhoyo ulutsha. Mamwe akatotanga kushanda kudhara asi haana mukana nechikodzero chekuti ari kutsvakirwa nevakuru varipo. Ese
Haleluya. akoyo Ndakataura kuti ministry haidzivirirwe nemunhu nditi ministry aifikirwi nomuntu ende haina age and haina age limit kuti munhu muprofita muapostora profeta muvhangeri nditicha ndipasta pastor wecheya pastor wesishaka fivefold ministry titendere kubazi rokubheka phambili fivefold ministries ndoda ndokutaura pano titendere ministry yekubheka phambili zvezvipo zvekupiwa namwari yezipo zekunikwa nguThixo zvisiri chigaro chekupiwa nemwari ingabiro zihlalo sekunikwa nomuntu kuti izvozvo maministries iwayo kuti lo maministry lawo mungwarire kuti pari kuva neimwe ministry yamakatsvagirira isiri kusenza mukere kuti ikona iministry dzabvitineeka kana pakuru ikoko noti kulu chakano pakulu kona nekuti kune munhu ane chimwe chekudzidzisa asi asi kupiwa mukana ndakukona munazoseko sekufundisa anganetuwa angateituwa ndataura kusvikira itete kufikira vakuru nevavhangeri vakulu navavhangeri varikumberi navakulu vapambili vavhangeri vedu vakuru vane masutu abavhangeri vedu navakulu zvakavakotsera kutuka zvinozvometa vakalala vanhu vawe nalokuhlangana lona tikanenzere kuti ndiri kubva pano chiti isuka vanisiti vekucape town navasecape town handikuudzei zvekuita handikutorerere kuedza asi mwari ngavakukomborerei koda kuti komakanisekerere varamba vachiita kuti kushumira kwenyu kushumaira kwenu kuve kwezvokwadi kube kwenyanyisi murege kushungurudzana ikoko ningasokoresani kona haleluya manza zvakareva ire nenonitembise sashungurudzana ikoko ningasokoresani payana tinoziva kuti mwari munovada yayazi ndinonyamutanga tiri vanhu tiri hama nehama takasanganiswa namwari zishoko zichichaniswa asi satani hakuti tisangane anoda kuti tiparadzane koda usatani nguyo saka satani anoda kuti tiparadzane isusu ngatichiranganai kumunyadzisa so tinamazikunano kumunyadzisa satani jena finazetuka haleluya zvimwe chete nekune vamwe masangano kwese kune hono vane mabaye tuhosho izines nezimfazo tuhosho itoko ezavanoezo aiwa ngatiti kukunde nekuti satani ndiarikudiridzira pembe ukungavhaniwo sekubangu satani oedza lano ekutirwisanisa nokuzirwisa haleluya asi ndiri kuti tichibva pano nanditisuka apa toda kunonamata kuti timunyadzise satani nezvinotandaza timunyadzise satani mwari vativatsire papa nekuti hazvidi isusu zvinoda mwari kuti kwasinotisegona apa panona ifonati naifisipo tikati zvigoni saka zvinoda muna vantu tinasizondo asikwazi kuyoisa tinoda kuti zvivaise tunazikaisi mabranches apa wezibranches kurambe kwakabatanwa kubekeke nokumanyana zvakutaura chaizvo chaizvo ezinozokutenda zona hazviperi azozezipere hazvitokuperi azipere saka ndangogumira pakuteni nadamberere kule kuti makaita here siyabulele makaita kuti musangakubudirire iyenze sito negore lokumelele rinouya the next year tinoima kuti musangano kunobudirira futi yakolo tinokutanga nozakuphumelela kompera ndachiti kunyange mayuthi ndikuona kuti mune muchataura pamakore mashoma arikuuya ibeni siliveni nale sito olutsha okanye zawuthetha kweminyaka mfutshane ezayo haleluya mwari vatiitire zvakanaka kuti twasenzela konke vangani zvevakateteura tobangabhakukileyo tanaii kutazoziyese kopano abo bonke abo lefothi ka okay bati alright saka iye zvino basa rotendo
sales hariperi umsebenzi wokukhula 40 ayisiyo 40 le ayiyo le ini ndaananika mnandi ndibhetele ini ndaishanda mnandi besebenzi iye zvinobata kuti neutralize neutralize ndaitirana zvadaisa izvizvi betikaamweni betakuhambayo kana vanhu vasina kuita 70 iva vana vakafika 70 tese taitobuda kuona kuti hakuna here umwe ungambondundurudza tinazivesiza kupfuma siyokamera vakazomutana zvakuchienda kunguma chivamba ari neutralize ngatichumboita izvo munoda asisenza 14 havasiyo oda le 14 ayiyo le 14 tinoda kuti vawanda funa abantu vabaninzi 31 vavatendeuka ivile 31 yakubuka kuti even panapa tinoti nalapho tichireka basa futi senemsebenzi basa rese rasara umsebenzi ushekileyo pedzeswe watu wese abakokelo varipo vaprofita bakona nabaprofeti varipo vanonamatira vanhu abatatazenana nabo bakona kunamatirwa kwamaitwa nekutungamiri kutandazana nobenza nobukokelo kuropafadza ukusikelele haleluya matanho enyu iyo ngemthandazo anopfuurira mberi maindotele pambili vane vamwe vasina kunamatirwa mvura bakona nabanye bakatandazana ngamanzi vane mvura iri pana vabaovasiya kona manje atandazana lapho abawavasiya vachapa mumwe nemumwe anoida kuzaoneka vanhu kuona anoida asina mvura iyoyo tirilakona kuzahamba ngena lamanzi uyawafuna nevamwe vanhu vasina kuinamatira bakona bebengawafumana ndoyamaona muchinamatira apo lamanzi bethandazela khona tese tikwanira kuti vamwe vachabva makumanya mhanya siyazi abantu bazasuka mwari babele wedu mwari werugare kwezi weluxolo mwari wenyasha loncebo ngakuitire zvakanaka akandiyenzele kuhle muzita rajesu amen